Ade uyu ndimaloti akomana unoudza vanhu zvemunhinkiri. Bairai maheadphone indakutobaira. Vakomana hona izvoitwa levels namaroti uyu. Regai tione vhidhiyo racho. Papa tairohwa nebreni nanamai. Papaya pataidzi namai. Baba enyanti unozoti vapuwe off day nhasi chete. Saka vakavata. Iwe unoziva kuti baba akadi zvokuitirwe noise. Torai zvigaba zvematakanana izvi nevamwe vako munotambire kuseri kweruzhowa uko. Ndozokudedza kana vamuka morye sadza nenda topedze kubika. Ana maika